Mangwanani akanaka, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Vadiwa vateereri, mongondiregerera nekuti chirongwa ichi ndiri kuchirekodhera pafoni nenhau yekuti laptop zvose nemakombiyuta ose andinoshandisa hamene kuti chii chiri kuitika. It's very mysterious kuti makombiyuta matatu ose anongofa at the same time. Akafa mushure mekunge ndareceiva this confession yandakareceiva kubva kune vamwe mukoma ava vakati ivo pavoice note ravo randakavatumira handifaniri kuriburitsa, vachiti nekuti munhu wekutoti kana nyaya yavo vakairondedzera vari ivo vanobva vatozivikanwa, hanzi baba vavo is a well known man. Saka in the middle of the process yekuti ndichitaipa up zvose zvavaitaura pavoice note yavo, kompyuta yekutanga yakafa, yechi2 ikafa. Ndakazotoita zvekuzotokumbira laptop yesterday from this other friend of mine kuti ndipedzise basa racho, but nhasi makuseni ndichimuka ndichiti regai ndiverenge maconfessions wanike kuti laptop iya naiyo yangoti zii. Saka ipapapa I have to go ndonogadzirisa laptop yemunhu. It's very unfortunate. I don't know kuti what kind of an attack yandasangana nayo. So I am going to play for you a voice note yandakareceiva from another dear sister of ours. Mongo ndiregerera vedare nditori mubishi rekuti ndizame kugadzirisa macomputers iwawawa. Saka ndati let me just upload so that munokwanisa kunge muchiwana zvekuti muwane zvekuteerera. Hai mukomana Shimurisi, ndauyawo nenyaya yemukomo wababa vangu. I think ndini ndakamboisa nyaya yebere yekuti gogo vangu vakachinja kuita bere. Saka ndauya nenyaya yabamukuru vangu, saka ndichangoishotena. Saka mukugara mufamily medu, baba vangu inini ndiye anga ari munhu wekuti aishanda mutauni. Baba mukuru vangu inini vanga vari munhu wekuti vairima, munhu anga ine mabhizinesi zvake akati wandei, but hakuna kuchikoro kwaakaenda. Munhu wekuti aikohwa ngoro dzinokwana kana kuita 90. Aiti kana akarima beans matani achona anga asingaverengeki. Mukoma wababa vangu anga ine vana vake 25. Pa25 vese vanga vari vapenyu by then. Saka dzimwe dzimba idzi ndo dzaingofiwa chete, but ikoko kwanga kusingafiwe. Mukoma wababa vangu anga akaromba muko wake wanga uri wekuti nyangwe mufamily makafiwa anga asingarari parufu. Aitodzokera kumba kwake unorara, then mangwana makuseni ouya parufu. Saka zvadaro nerimwe gore zvinhu zvavo zvakauya zvakabatwa. Pakauya imwe tsikamutanda akauya akabata kumusha uko, but kwababa mukuru vangu kangobviswa zvidhoma 2, zvimwe zvese zvakanzi zvakatiza. Zvadaro takagara bamukuru vangu vanambobvira vadzikira, asi kushopo kwavo kwakapeserwa kwakuonekwa nyoka ichifamba musilingi. Nyoka ichifamba musilingi, vamwe vachitoiona. Nerimwe day manga muine firiji yanga iri mushopu. Pakasvika munhu achiti anoda drink, kunovhura mufiriji kudai makabva maonekwa muine nyoka. Nemukufambawo tichingoudzwa kunzi munhu akaromba hausi uroi hwekuti hwakazouya kana kuti chii, but uroi hwanga huri hwekuromba. Zvadaro nerimwe gore ndofunga zvinhu zvavo zvanga zvaakudaropa. Ivo vanga vaudza zvinhu zvavo kuti vachauraya baba vangu. Saka baba vangu gore iroro vakabva vapuhwa leave kubasa yemwedzi wese. Vapuhwa leave kubasa yemwedzi wese vakabva vasvika kumba. Sezvavanga vasingaite makore ese, nekuti makore ese vaiti vakauya vachibva kubasa kwavo vaitosvikira kubus stop kumba kwomukoma wokumashops ikoko voperekedzana vauya pamba.
Saka gore iroro vakachinja bus stop. Hatiziviwo kuti Mwari vairongei. Ndobva vauya kumba havana kuenda kunoona mukoma wavo kwe3 days. Asi takazoona makuseni erimwe zuva radhei rechi4 Bamukuru vangu vakatuma muzukuru netoki vachiti enda unopa mukoma munin'ina wangu muudze kuti kumba tabaya mbudzi ende tabvisa mamwe matoki ari kudyiwa nevana vasingadye mbudzi. Saka imimi semunin'ina ndasarudza kukupai toki mudye nemhuri. Toki iri ranga rakasvika uri musi weThursday. Dad vangu vakati enda unovaudza kuti maita basa. Saka baba vangu vanga vakutangawo kunamata kumasowe. Saka parakasvika toki nemusi wechina vakabva vati kuvanzvadzi dzangu dzakabva dzati toda kutobaya toki. Baba vangu vakati kwete, toki iri ticharibaya mangwana musi weFriday after 3 o'clock nekuti mutemo wesheshi hauchatitendera kuti tiite sei tibaye toki iri achiri nekuti china nhasi. Saka mutemo wemasowa hautendere. Ndofunga hanzvadzi dzangu dzakatanga kupopota kuti nei maramba kubaya toki. Saka baba vangu vakabva vabuda vanga vane urongwa hwekuenda kune mumwe muprofita wavaida kunovhunzira zvinhu zvavo zvekubasa zvanga zvisingafambe zvakanaka. Vasvika ikoko zvikanzi baba, kumba kwenyu ndaona mapuwa atoki. Toki iroro harisi toki chairo. Makangoricheka chete mukuzwa kuti makangoricheka makaridya mukuzwa kuti nemiwo upenyu patopera. Ofu yamakapiwa iyoyo, leave yamakapiwa kubasa kwenyu ye1 month haisi leave iri yega. Yanga itori neurongwa hwekuti mimi pamuri kuuya kumusha mubva matofa. Zvobva zvatongofamba zvakadaro. Saka baba vangu namai vangu zvakavashamisa nekuti muprofita uyu hapana akanga amuudza kuti kumba kwauya toki. Saka muprofita uyu ndopaakati kana muchiti ndiri kunyepa kuti toki riri kuda kukuurayai, ndobva avatransferya kune mumwe muprofita zvakare wokumaraini kwedu. Baba vangu vakabva vaenda namai vangu vakasvika ikoko. Vachingosvika ipa muprofita achida kuvanamatira ndopaakati zvoni wanga wamusi weFriday makuseni. Muprofita ayo ndopaakati ende munotora shiri yenyu yamakapiwa. Zvakanzi nababa vangu shiri ipi yamuri kutaura nezvayo? Zvakanzi makapiwa shiri nezuro. Shiri yenyu yamakapiwa nezuro ende munouya nayo munoitora muye nayo kumasowe. Zvadaro mukumanasha baba vangu namai vangu vakadzoka kumba vakatora toki riri vakabereka kumusana mama vangu vakaenda naro kuchechi. Hanzvadzi dzangu dzakapopota kuti mukutorere chii toki redu ratapiwa nani naBamukuru mukuenda naro kupi? Vakabva vaenda naro. Baba vangu namai vangu matsananguriro avanoita vanoti toki iri hatina kusvika naro kwanga kuine maprofita, takarisiya kunosara mabhegi. Ndofunga vanonamata masowe munonyatsondinzwisisa. Vakabva varisiya kunosara mabhegi pasiri panenge pachinamatira vanhu. Vachifamba vachiti vaende pakagara vanhu pari kunamatirwa. Vanhu vanga vatotanga kuhuka kare, but kuhuka kwavaita vanga vasati vaona kuti kwauya toki kunzoku. Munhu akangohuka ndobva asvika akanotora toki riye ndobva rasvikwa naro pachechi kwakazara vanhu. Ndobva ratanga kubvunzwa kuti ane miedzo ndiani auya neshiri yake pano. Baba vangu namama vangu ndopo vakadera vakati tisu tanzina madzibaba ava tiye netoki iri. Saka pakahukwa zvinhu zvakatanga kutaura kuti taida kukuuraya chichi zvese zvakataurwa pai. Zvapera zvanzi toki iri hamusi kunoridya nemhuri yenyu. Ndokumbira kuti kwamuri kuenda endai nemusango nemuprofita uya munorasa toki iri musango. Musariuraye but ngaringoenda. Asi kuenda kwarakuita uku itori back to sender. Tikutoridzosera kumuridzi rinorova muridzi
toda kukuratidzai toki iroro tichakuratidzai munhu muridzi waRene ndiye ari kuenda kunorohwa netoki rake achibva afa. Baba vangu namai vangu havana kuzvitenda kuti toki ringanzi ringafambe kunodzokera kunorova muridzi waRene. Musi weFriday woyo takarara zvakanaka, mangwana makuseni takaswera zvakanaka. Saturday manheru kumapasti 1 dzeusiku ndopatakanzwa noku kumba kwedu pachinokewa. Baba vangu vakabvunza kuti ndiani muzukuru wabamukuru vangu akauya netoki uya ndiye anga adzoka zvakare. Zvikanzi sekuru, ndatumwa kuti muuye kumba uku, mukoma wenyu arwara haachatogona kutaura. Totosiya kombi yatomira kuti vetese atakurwa endo kuchipatara asi kuti vamirira imimi. Baba vangu vakati munhu akatuma toki akanditumira toki nemusi weFriday nemusi wechina, nhasi mukutaura kuti arwara munhu anga ari mutsvene. Zvakanzi ehe. Baba vangu namai vangu vakamuka vakagadzirira usiku uhwohwo vakaenda. Vakasvika zveshuwa kombi yakatomira pagedhi kuti iende nemunhu kuchipatara. Vasvika paya baba vangu vakabva vati mandidedza, mukoma wangu wachona ari kupi? Mukoma wababa vangu anga aiswa kubhuti nevana vake nemumwana wake mukomana. Hatizive kuti anga aisirwe chii kubhuti ikoko. Saka baba vangu vanoti vakasvika paya ndobva vataura mukoma wangu ari kupi wamandidedzera. Zvikanzi ari kubhuti. Zvikanzi nababa vangu mutemo werudzii wekuti munhu kana achirwara anoiswa kubhuti. Vakabva vapindurwa nemwana wabamukuru vangu mukomana kuti ndo kutori raiti kwekuti havasheke vanhu takavaisa pasiti vanodonha. Baba vangu vakamboedza kutaura kuti buditsai munhu kubhuti. Mwana womukoma wavo akabva aramba akati it's fine, vanosvika vari ikoko. Baba vangu namai vangu vakabva vapinda mukombi ndobva vagara nevakadzi vabamukuru vangu 4 ndobva vagara mukombi mumwe. Kombi ndobva yadhiraivhwa vakananga kuhospital. Vasvika kuhospital kuya zvinonzi vanga vakungobudisa weti yange isingachakontroleki weti iyaiya, asi kutaura vanga vasisatombotauura, vanga vasatombosiwa kuti chii chiri kuitika. Vasvika kuya manesi vakatora munhu vakutanga kuita basa ravo. Vakabva vaisa mukoma wababa vangu pamuchimubhedha. Zvikanzi vanhu tinokumbirawo mupinde muri vanhu toda vanhu 2, munin'ina wemunhu nemukadzi mukuru. Baba vangu vakabva vapinda nemukadzi wabamukuru vangu mukuru. Saka manesi pavakatanga kuda kudhiresa munhu vamuvharira kuti vamudhirese, bamukuru vangu vanga vakamira maiguru vangu inini nababa vangu. Saka maiguru vangu vakabva vati, bamunini munoziva here kuti mauraya mwana wamai venyu? Baba vangu vanoti vakarohwa nehana kuti munondiudza kuti mundauraya nemwana wamai vangu nenyaya yei? Zvikanzi kurwara kwari vari kuita uku ndimi mavaurayisa. Zvikanzi nababa vangu mukurevei kuti kudii? Zvikanzi zvonizvo makatokira takakupai wai makaenda naro kumasowe, but hapana munhu akanga avaudza kuti toki raenda kumasowe nekuti kuchechi kwavanga vakaenda ikoko kwaiva kuri kure. Saka zvinhu zvokuti zvakatishamisa. Vakabva vatotanga kupopota maiguru vaive vachiti zvoni makaendere chini toki kumasowe, isusu tokupai nyama yekuti mudye imi moendesa kumasowe, chionai nhasi zvazvaita. Saka vari mubishi mekupopotedzana pai bamunini namaiguru. Uyu nesi akabva asvika. Zvakanzi zvoni chiregai nditese ndikuudzei mishonga iri kudiwa pamunhu wenyu. Munhu wenyu tamubata shuga yake yakakwira, saka munono mushonga yacho yatiri kuda panapa haipo, iri kutowanikwa kwakati. Saka baba vangu vakabva vataiwa uko kwangu ndinoenda kuitira kuti mwana wamai vangu aitese ararame. Zveshuwawo baba vangu vakabva vabuda neusiku uhwo vakafamba netsoka vachiedza kunotsvaga mishonga yanga yanyorwa nachiremba, but havana kuzosvika. Mukoma wavo akatobva afa. Mukoma wavo afa. Nyaya iyoyo haina kumira yekuti ndimi makaurayisa mukoma wenyu, zvekutoti nanhasi
vamwe vana vemukoma wavo vanotori nedaka nevanhu vekumba kwedu kuti baba vangu ndo vakaurayisa mukoma wavo, asi ndo mafambiro akaita nyaya mukomanashi murudzi rwedu. Saka mukomana uyawo kuisa baba vake mubhuti anonziwo anga akaromba ende ndiye munhu akasirwawo zvinhu nababa vake. Saka pane kufamba kwakaita family, pane kwavakaenda kanoudzwa kunzi pawakabata pakakwana, nekuti airara nemwana wake musikana. Akamubvisa umhandara akatanga kurara naye akaita mwana nefirst born yaamai vake, vakatozvara mwana wacho nanhasi ariko. Family inongonyarara nekuti yaitya. Vanhu ava vaiva vanhu vekuti vaityisa mufamily. Saka zvadaro mukoma ava zvinonziwo mushopu mavo maiwanika futi munhu akuti anga ane zvigayo, anga ane mashopu, marori, makombi, hapana changa aisina, but munhu wekuti haana kubvira akatombonzi aenda kuchikoro akabuda nemasubjects akati zvokuti anoshanda muofisi. Hapana, mukomanashi kwanga ungori upfumi hwekuti tanga tisingazivi kuti huri kubva kupi. Saka zvadaro takatangawo kuona nyoka mufiriji make, mashopu, chii, chigayo chakataura akachitengesa. Chakati chigayo chichigayisiwa, munhu achigayisa upfu hwake, chakabva chataura kuti ndaneta. Saka ndopaakabva atengesa chigayo chiyachi akasara asina. Munhu wekuti haana kana kutomborwara, kurwara kwaakangoita akangoti musoro 3 days akafa, nekuti anga apiwa miko kwaanga aenda kwakaendwa nefamily zvinzwa kanobata futi. Ndokwatakazozvinzwa kuti bamukuru vanga vakaromba, but kuromba kwavakaita vakabva vasiya mishonga yese mukati mumaoko emwana wavo mukomana. Saka iye akabva anzwa kangonodzokera wakangobata chete zvinhu zvababa vako, nekuti zvinhu izvi tatakumirira kwavanga vaenda kuye kuti sekuru vaivauya vabvise zvinhu zvanga zvichinetsa mufamily. Saka sekuru vasati vauya, iye anonzi akabata zvinhu zviya ndokufa kwaakaita mukomana zvokuti bamukuru vangu nemwana wamukomana hapana kumboita makore akawanda kufa kwavakaita. Ndiyo storiwo yemufamily medu.